Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita pamhepo muchiShona. Tinoimba makava nesvondo rakanaka, uye tinoimba Mwari vari kuropafadzai pamuri kunzwa shoko raMwari. Nhasi uno tinoda kutanga nekunyengetera. Toda kutenda Mwari pamusoro peupenyu hwedu, toda kutenda Mwari pamusoro pechechi ino, kubudirira kwairi kuita. Ngatitendei Mwari pamusoro pechechi ino. Baba, ndinokutendai. Ndinokutendai nerudo rwenyu, ndinokutendai nekutiyananisa, ndinokutendai Baba nekutikudza neshoko renyu, ndinokutendai Baba nechipo chikuru chamakatipa, chipo chemweya mutsvene, avo vanotidzidzisa shoko renyu, vanotidzidzisa mararamiro, vanotidzidzisa kuenderera mberi nekugara muna Kristu mune zvinhu zvese, muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai Baba kuti vese vari kupinda nhasi uno vachanzwa shoko renyu uye vanorigamuchira nemwoyo wavo wese, muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Toda zvekutenda Mwari patiri kunyengetera iye zvino. Toda kunyengetera kuti shoko patiri kurinzwa torigamuchira mukati meupenyu hwedu, nokuti patinogamuchira shoko mukati meupenyu hwedu ndokuti rishande mukati meupenyu hwedu. Aleluya. Toda kutenda, uye toda kutenda kumharidzo dzese dzatiri kupiwa kuti dziri kushanda mukati meupenyu hwedu. Aleluya. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai nemharidzo dzese nemashoko ese amuri kutipa, nokuti kubva mushoko renyu tiri kukura, tiri kunatswa mukati meupenyu hwedu, tiri kukudzwa mune zvese zvatiri kuita, tiri kupiwa unyanzvi hwekurarama pano pasi, unyanzvi hwekubata mabasa enyu akanaka, tiri kupiwa kugona kwatanga tisina, uchenjeri tava nahwo, taakufamba muchiedza chenyu nokuda kweshoko irori. Zvirwere hazvichabati mukati meupenyu hwedu nekuda kweshoko irori. Urombo huri kubviswa mukati meupenyu hwedu nekuda kweshoko irori. Tiri kusumudzirwa nguva dzese muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba nokutida kwenyu nerudo rwenyu muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva ino toda kuti tinamate, kunyanya tichinamata nendimi. Haleluya. Tichiunza mwoyo yedu kuti inzwe shoko raMwari, tirigamuchire, toriita. Uye panguva iyo ndinokurudzira kuti patinonzwa shoko iri ngatiriparidzirei kune wakawanda. Haleluya. Saka toda kutinamata kuti wese achanzwa shoko iri anoritora, origamuchira, oriita rake, orishandisa. Asi ngatinamatei kazhinji nendimi. Haleluya. Baba, tinokutendai. Haleluya. Shibori masanta rabobobosita ramoshikaria mokozoto rimakasanta ramashikeri bobobositeria mokozoto ramozotoria bakashika rikaria mokozoto rimakasanta raboboshika ramasiteria kozoto rikaria bokozoto rimakasanta parimasiteri mokozotoria makashakarebo parimozotoria makasanto mokozoto haribokozoto. Haleluya. Mwari wakudzwe. Tichibva pano tichanzwa kuverengwa kwerhapsody redu ranhasi. Haleluya. Haleluya. Chidzidzo chedu nhasi cherhapsody tinochipiwa namufudzi Chris Oyakilome. Musoro weshoko vanoti, rega shoko raMwari ritonge upenyu hwako. Rega shoko raMwari ritonge upenyu hwako. Haleluya. 1 Timoteo 4 ndima 15 inoti, shingairira zvinhu izvi, uzviite nemwoyo wose, kuti kupfuurira mberi kwako kuonekwe nevanhu vose. Shoko raMwari nebasa rarinoita muupenyu hwedu. Ichi chinhu chinofanira kuzikanwa mukereke. MuKristu anofanira kufarira shoko raMwari, anofanira kuzvizadza neshoko iri. Iwe unofanira kugara wakavhura mwoyo wako kushoko raMwari. Unofanira kugara wakavhura pfungwa dzako kwariri. Ndiko kuti rigone kukuvaka. Ndiko kuti rikusimbise. Izvi ndizvo zvinoita kuti ugone kuwana zvawakapiwa naMwari. Haleluya. Zvinhu izvi zviri muna Kristu. Taverenga kurudziro yaPauro. Akanga ari kutaura kuna Timoteo. Timoteo uyu akanga ari murume wechidoko. Pauro akati kwaari, pfungwa dzako ngadzigare dziri pazvinhu izvi, zvipire kwazviri nemwoyo wose. Zvinhu zvairehwa naPauro izvi ndezvipi? Tinozviona mundima dzinotangira iyi. Pauro ane zvinhu zvaakanga ari kudzidzisa Timoteo mundima idzi. Akanga ari kumudzidzisa chokwadi chiri mushoko raMwari. Chokwadi ichi chakanga chakakosha zvikuru. Timoteo akanga akafanira kuisa pfungwa dzake pachokwadi ichi. Mweya Mutsvene vaiona zvakakosha kuti Timoteo akurudzirwe kuita izvi. Izvi zvinoreva kuti nesu tinokurudzirwawo kuzviita nhasi. Haleluya! Tine shoko raMwari rakavhurirwa kwatiri. Pfungwa dzedu dzinofanira kugara dziri pashoko iri. Tinofanira kugara tichiridzeya mumwoyo yedu. Haleluya! Pauro akataura zvakare kuna Timoteo achiti, zvipire kwazviri nemwoyo wako wose. Timoteo akanga akafanira kurega shoko raMwari richitonga upenyu hwake. Izvi ndizvo zvinoreva mashoko aya. Pfungwa dzako dzinofanira kunge dzakazara shoko raMwari. Shoko iri rinofanira kushandura mutauro wako, rinofanira kushandura zviito zvako. Iwe ndiwe unosarudza kuita zvinhu izvi. Zvinhu zvinofanira kubuda mumweya wako. Ndiko kudavira kunofanira kuita mweya wako kushoko raMwari. Izvi ndizvo zvinozoita kuti kubudirira kwako kuonekwe nevanhu vese. Mashoko ekuti kupfuurira mberi aya anoturikirwa kubva kushoko rinoti prokope. Shoko iri nderechigiriki, rinoreva kubudirira. Saka iwe unozobudirira. Unobudirira kana ukarega shoko raMwari richitonga upenyu hwako. Kubudirira kwako uku kunozoonekwa navanhu vose. Mundima iyi mune shoko rekuti kuonekwe. Shoko iri harirevi kungobudirira kwechunhu. Rinoturikirwa kubva kushoko rinoti phaneros. Iri shoko rechigiriki rinoreva kupararira. Saka kubudirira kwako kunozopararira, kunozozikanwa kwose kwose, kunozozikanwa nevanhu vose. Izvi ndizvo zvinoitika kana pfungwa dzako dzikagara dziri pashoko raMwari. Ichi chiropafadzo chinoshamisa. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ini ndiri kubudirira. Kubudirira kwangu kuri kuonekwa nevanhu vose. Hakuna angakumisa. Ndinoshandisa shoko raMwari pakurarama kwangu. Mweya Mutsvene ndivo vanondikurudzira kuita zvinhu zvinofadza. Nokudaro, ndiri kubudirira pane zvose zvandiri kuita. Ndinokutendai nenjere dzenyu. Ndinokutendai nokuda kwamazano enyu. Njere idzi dzinondituma kushandisa shoko renyu nguva dzose. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Mapisarema 1 ndima 1 kusvika 3 naJoshua 1 ndima 8. Hareruya. Hakuna zita rakafanira kunamatwa, hakuna zita, hakuna zita rakafanira kunamatwa, iko hakuna zita, hakuna Jesu. Makatendeka, munoshamisa, tinopa mbiri nekudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vakatendeka, muri Mwari vanotida. Tinopa rumbidzo kwamuri Mwari. Tinokunamatai, ndimi Jesu wedu, ndimi Jehovha wedu, ndimi Mwari wedu, ndimi vanotitungamirira. Tinoda kutendai nokuda kwenguva ino Baba, nezita raJesu Kristu. Tinokutendai nokuda kutipa mukana wokunamatai nokunzwa shoko renyu nokudzidza shoko renyu Baba, nezita raJesu Kristu. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndonamatira mumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamato wanhasi nezita raJesu Kristu. Ndinonamata Baba muzita raJesu Kristu, mwoyo wake unge wakavhurika, pfungwa dzake dzinge dzakavhurika, mweya wake unge wakavhurika muzita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti shoko renyu rinoshanda mukati momumwe nomumwe, chishamiso chinoitika mukati momuteereri mumwe nomumwe nezita raJesu Kristu. Muzita raJesu Kristu vachanzwa inzwi renyu pavanonzwa shoko rino, vachanzwa kushanda kwenyu mukati menyama yavo, mukati memari dzavo, mukati memhuri dzavo, mukati mezvinhu zvavo zveupenyu muzita raJesu Kristu. Tinokutendai nokukurumbidzai. Amen. Haleluya. Ndoda kutenda Mwari uye ndoda kutenda kuti mabatana nesu zvekare pamunamato wedu uno pachechi yedu yeChrist Embassy yatinoita pamhepo. Haleluya. Chinhu chakanaka, chinhu chakakosha chamaita kuzvipa nguva saizvozvi. Sokukurudzira kwatinoita nguva imwe neimwe, zvipei nguva yokupinda munamato iwoyu. Pamunoupinda kudaro, musangoita zvongoteerera muri mukombi muchifamba, kana kuti muri kungoita zvimwe zvinhu zvakawanda wanda. Aiwa, zvitsaurirei nguva, mozvipa nguva yokupinda munamato iwoyu. Zvose zvatinenge tichiita pano, kunamata kwatinenge tichiita, batanai nesu. Panodzidziswa shoko kubva muRhapsody, riteverei. Kana muchitori naro pamuri ipapo, morivhura muchiriverengawo, muchifambirana nomuverengi anenge achiverenga chidzidzo ichocho. Patinenge taakunamata nokurumbidza Mwari, tinokurudzira kuti nemiwo batanai nesu. Nziyo dzatinoshumira pano hadzisi nziyo dzamusingazivi, inziyo dzamunoziva. Ndochikonzero tichiimba nziyo idzodzo dzamunonyatsoziva, dzisingakunetsii kuimba, kuti mugone kubatana nesu pamwe chete muchiimba muchirumbidza Mwari. Musangoteerera vanenge vari kuimba kudaro. Haleluya. Asi toda kutenda mutungamiriri wedu mufudzi Kristo Yakilome, vanotipa mukana, vakatirongera kuti tigone kunge tichisangana pamwe chete saizvozvi, mumwe nomumwe ari kwaari, asi tichisangana tichinamata zvakadaro. Tinovatenda zvikuru nekuda kwezano iroro raMweya Mutsvene ravakauya naro. Haleluya. Taka svondo rapfuura takatora nguva yokutaura nokudzidzisana pamusoro peupenyu hwerutendo, tichida kudzidzisana kuti munhu anorarama norutendo nenzira ipi, nokutsanangura kuti rutendo runoshandiswa sei, runoshanda sei, rwakaita sei. Nhasi ndinoda kutora nguva yokungotaura zvakati dzamei pamusoro pekuti kana munhu ava muKristu, ndozvatoudzwa neBhaibheri, kana munhu ava muKristu, kana munhu ava muna Kristu, wava chisikwa chitsva. Ndo zvatinotaurirwa neBhaibheri izvozvo. Regai ndikuverengerei tsamba yechipiri kuvaKorinde, chitsauko cheshanu, ndima ye17. Kwanzi, saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai, zvose zvava zvitsva. Kana munhu ava muna Kristu, wava chisikwa chitsva. Haleluya. Ndoda kuti chandoda kuti ndinyatsotsanangura ipapo, kunzwisisa kwatinoita chiKristu. Chikonzero ndiri kuda kubata nyaya iyi, inyaya yekuti vanhu vakawanda vane kunzwisisa chiKristu kwakasiyana-siyana. Takambotaura masvondo maviri apfuura tichitsanangura kuti chiKristu chii. Tikati hakusi kungova munhu akanaka, hakusi kungobhabhatidzwa, hakusi kungoshanduka uchitanga kuita zvinhu zvakanaka. Aiwa, takataura kuti kuva muKristu, munhu muKristu munhu atozvarwa patsva, azvarwa kechipiri, achizvarwa kudaro naMwari. Haleluya. ChiKristu haisi nzira yokunamata nayo kuti Ini ndonamati, ndiri wechikristu, ndo manamatiro andoita Mwari. A, imi munonamata Mwari nenzira iyi navadzimu venyu henyu. A, zvakanaka hazvo. Imi munonamata muchi shandisa Bhudha kana kuti ani, zvakanaka hazvo. Ha, ini ndinonamata muna Jesu, kana kuti a, ini ndinongonamata Mwari chaiye chaiye. Vamwe vanotodaro kutoti hatingaendi nokuna Jesu, nokuna Jesu. Saka vanhu vazhinji vanongoona sokuti chikristu inzira yokunamata nayo. Aiwa, chikristu upenyu, upenyu hwatakapiwa naMwari. Munhu anonzi mukristu munhu akazvarwa patsva, munhu akazvarwa kechipiri. Haleluya. Akambotanga azvarwa namai vake nababa vake munhu iyeye, asi paakazoita mukristu wakabva azvarwa kechipiri. Ndo chikristu. Chikristu aingori nziya, upenyu chaihwo chaihwo. Haleluya. Saka munhu uyu paakaita mukristu akazvarwa kechipiri, nemhaka yaizvozvo wava nehumwe upenyu hutsva. Kana achiti wava nehumwe upenyu hutsva, hatisi kureva kuti wava neimwe tsika itsva. Aa, hatisi kuti wava nehumwe hunhu hutsva. Aa, tiri kuti wava nehumwe upenyu, yava imwevo mhuka. Kwanzi kana munhu ava muna Kristu, chava chipuka chitsva, zvakare zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Yava imwevo mhuka, chava chimwevo chisikwa, chava chimwevo chipuka. Haleluya. Haachaverengerwi muchikwata chevanhu vakangozvarwa kamwe chete namai vavo nababa vavo. Aa, iye wapfuura, wava pane chimwe chinhano. Ndiye mukristu iyeye, wava pane chimwe chinhano, wava neupenyu hutsva. Saka kana uchiti ndiri mukristu, uri kureva kuti ndasiyana nevanhu venyika ino, kwete pazviito, kwete paunhu, kwete patsika, asi paupenyu hwacho. Haleluya. Kusiyana kwakaita hwai nembudzi ndokusiyana kwaita mukristu nomunhu asiri mukristu. Dzamhuka mbiri dzakasiyana. Ndo zvinotaurwa, ndo zvinodzidziswa neBhaibheri. Kwai kana munhu ava muna Kristu, chava chisikwa chitsva, kureva kuti wasikwa patsva, yava imwe mhuka. Kana paunozvarwa patsva paya paya, chinei chatoitika ndechokuti wanga uchimbori chimwe chisikwaka. Mwari vanosika mumwe munhu mutsva werudzi rutsva. Rudzi urwu, mukristu wava werudzi rwavaMwari. Haachiri werudzi rwokwamazvimbakupa, haachiri werudzi rwokwamwoyo ndizvo, haachiri werudzi rwekumwe kwese uku kwaakazvarwa ari. Wava werudzi rwaMwari, wava werudzi rwavaMwari, wava kuverengerwa muchikwata chezvisikwa zvakafanana naMwari. Nemakei? Nokuti azvarwa naMwari. Mwari ndivo vava baba vake. Kana chiti Mwari ndibaba vangu, hatisingotaura dimikira chete chete ungoti ndivo mukuru saka ndivo baba. Aa, ndo vakandizvara, ropa raakufamba mandiri, upenyu hwava mandiri hwava upenyu hunowanikwa muna Mwari. Ndava werudzi rwaMwari, ndava weropa raMwari. Handichiri weropa rwokwamwoyo ndizvo, handichisiri weropa rwokwamazvimbakupa. Ndo chikonzero muchiwana kuti savakristu tinotaura tichishandisa shoko raMwari, tinotaura zvinhu zvinoshamisa vanhu vakawanda. Taura achiti ini handirwari. Chikonzero chidaro imhaka yekuti ndava weropa rokwamwari, handichisiri wokwamwoyo ndizvo, ndava werudzi rwowo. Ndosaka muchiwana kuti kana munhu azvarwa patsva mukristu saizvozvo, hapachina chikonzero chokutya kuti mudzinza rangu vanhu varimo vanobatwa chirwere chakati, kana kuti havaroorwi, havadi. Handichisiri wedzinza rokumba kwandakazvarwa. Hongu, ndinokama navo, ndichiri kufambidzana navo, ndichiri kugara navo, ndinovatora sehama dzangu, asi ndava werudzi rwokwamwari. Ndava dzinza rangu rashanduka. Saka zvinhu zvokudzinza rokwangu hazvichandibati. Kuna vamwe vanotya kuti ndoda kusunungurwa kumweya yedzinza rangu. Aa, hauchisiri wedzinza iroro, wava wedzinza raMwari. Ndo chikristu ichocho, ndo zvatakapiwa naMwari. Haleluya, haleluya. Saka kana wava mukristu, wava chisikwa chitsva. Zvinhu zvinokanganisa vanhu venyika ino hazvichagoni kukukanganisa iwe. Haleluya. Kwauri zvekare zvose zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Hongu, ane zvekare zvaachiri kufunga, zvaari kurangarira, asi dzinongori pfungwa dzake dziri kungofunga kudaro. Zvinhu izvi zvakatopera. Chikonzero achifunga kudaro imhaka yekuti munhu mweya ane mwoyo unorangarira zvinhu uye anogara muviri wenyama. Nemhaka yaizvozvo, paanozvarwa patsva, mweya wake ndo washandurwa, asi mwoyo wake unorangarira zvinhu uya uchingoripo. Muviri wake uya waanogara mauri uchingori ndiwo ndiwo. Saka zviviri izvi zvinenge zvichingorangarira nyaya dzekare, asi iye pachake watoshanduka. Saka ndozvanoda kuti mubate pachiKristu izvozvo, ndozvanoda kuti munyatsonzwisisa pachiKristu izvozvo. Saka ndoda kuti ndingonamata newe. Kuda uriko ko wanga uchingotora chiKristu setsika yekunamata nayo, wanga uchingotora chiKristu usinganyatsinzwisisa. Nokunzwisisawo kundoda kuti kana wanga usati wanamata munamato wokugamuchira Jesu Kristu, ndoda kuti unamate munamato wokugamuchira Jesu Kristu. Iti: Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti imi makandida, mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndiponeswe, ndizvarwe patsva, ndipuwe upenyu hutsva. Ndinopupura iko zvino kuti Jesu Kristu ndovava Ishe wangu, upenyu hwangu hwava mumaoko avo, ndovava kunditungamirira. Ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya wangu. Ndinogamuchira Jesu ava kuti vagare mandiri. Nokudaro ndaponeswa, ndava mwana waMwari, ndava chisikwa chitsva, ndava neupenyu hutsva, ndava neupenyu hwavamwari, upenyu husingazivi zvirwere, upenyu husingazivi kukundikana. Ndinokutendai, Baba. Amen. Aleluya. Ndoti makorokoto, wagamuchira Jesu, wazvarwa patsva, wava chisikwa chitsva. Ndoda kuti uchiziva chiKristu nenzira yandatsanangura nayo iyoyi. Haleluya. Ndoda kuti ndinamate newe zvakare kana wanga usati wa kana waponeswa iko zvino. Ndoda kunamata newe zvekare kuti ugamuchire Mweya Mutsvene, nokuti chiKristu, upenyu uhu hunoraramiwa tichibatsirwa naMweya Mutsvene. Munhu anofanira kubatsirwa naMweya Mutsvene kuti ararame upenyu uhu. Saka ndoda kunamatira kuti ugamuchire Mweya Mutsvene iko zvino. Ingoti: Mwari, ndinokutendai nokuti ndava mwana wenyu, ndava chisikwa chitsva. Ndinokukumbirai kuti mundizadze naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu, ndichipupura kuti ini ndazadzwa naMweya Mutsvene, ndava kugona kutaura nedzimwe ndimi. Zvipo zvaMweya Mutsvene zvaakuonekwa pandiri. Ndinokutendai. Amen. Aleluya. Zvakare makorokoto, wagamuchira Mweya Mutsvene. Paunonamata kubva iko zvino, waakuzotanga kutaura nedzimwe ndimi. Ndo zvandoda kuvimbisa izvozvo. Aleluya. Uye ndinoziva kuti paunga uchiteerera, uchibatana nesu pamunamato uyu, pane chinhu chaitika mukati meupenyu hwako. Ndinoziva kuti pane chinhu chaitika. Ndoda kuti mutinyorere muchititaurira. Kana wanga uchirwara, ndoda kuvimbisa chimwe chinhu: marwadzo iwaya apera, zvirwere izvozvo zvapera. Kana paa pane zvimwe zvinhu zvasina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwako, zvinhu izvozvo zvapera muzita raJesu Kristu, zvagadzirisika. Asi oda kuti ndikunamatireko zvino tisati tavhara nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokutenda anoda kwomumwe nomumwe ari abatana neni pamunamato uno. Muzita raJesu Kristu ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndinotaura kuti hapana chombo chinogadzirwa kuparadza vanhu chinogona kumukuvadza nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kushanda kwaMwari mukati meupenyu hwake, kushanda kweshoko raMwari mukati meupenyu hwake. Ndinodzingira kure zvirwere kubva mumiviri yemumwe nomumwe abatana neni munamato uno nhasi nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuporeswa muzita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti zvinhu zvinake mumari dzako. Ndinotaura kuti zvinhu zvinake mumhuri yako. Ndinotaura kuti zvinhu zvinake muupenyu hwako, mudzidzo yako, kubasa kwako, mubhizinesi rako muzita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure wakaipa, ndinodzingira kure Satani kubva pazvinhu zvako nezita raJesu Kristu, ndichitaura kuti Mweya Mutsvene ndowava kushanda mukati meupenyu hwako. Ndorayira ngirozi kuti dzive dzinoshanda mukati mezvinhu zvako zvese nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai. Haleluya. Amen. Ndoti makorokoto, waita chinhu chakanaka, wabatana nesu. Ndinoda kukurudzira kuti mutaure nesu, mutinyorere, mutitaurire kana pane zvinenge zvaitika mukati meupenyu hwenyu, waporeswa, wagamuchira chishamiso, wabatsirika, tinyorere saizvozvo. Mungasanyora zvenyu sevaya vanotibata paWhatsApp, musanyora paboka. Tumirai mumwe wavanhu vatungamiriri vanogara vachitaura nemi paboka ipapapo. Tumirai kwaari mashoko iwayo. Hareruya. Ndokurangaridzai zvekare pamusoro pezvidzidzo zvedu zvekuvamba zvatakatanga. Takatosvika pachidzidzo chechipiri. Vamwe vakatonyora bvunzo dzechidzidzo chechipiri, vamwe havasati vanyora bvunzo dzechidzidzo chokutanga. Kurudziro yangu ndeyekuti nyorai bvunzo idzi, tifambe mberi nevamwe. Uye pamunenge muchidzidza zvidzidzo izvi, munenge muri kutodzidzawo shoko raMwari. Zvose zvatiri kutaura panapa munenge maakuzvipiwa zvakanyorwa, muchizvionera mega, muchivhura mabhaibheri enyu nendima dzese, muchidzidza mega. Hareruya. Zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza rimwe shoko raMwari, tichinamata pamwe chete. Tokurudzirai, kokai vamwe, tizivisei pamusoro pevamwe vanenge vachida kubatana nesu pachechi ino yapamhepo. Mwari vakuropafadzei. Amen.